Pane pakaitwa Kwete. Uyu ndiye akanokora tsoka. Ndiye achataura munhu wakano akamutuma nokora tsoka. Saka ndiye anomhan'arirwa ka akanokora tsoka. Iwe to akanokora tsoka. Saka saka ndiye wacho kamuridzi wemhosva ka. Iwe uri kuti wakanokora tsoka watumwa. Iwe unomuziva kuti akatumwa sei? Ko kana ari manyepo? Kana imini munowadzana nemuroyi. Eh, uri kuona wakuwadzana nemuroyi. Akakunokora tsoka ndiuyu handiti? Akanokora tsoka ndiani? Ah, ah, unoziva sei kuti akatumwa iwe? Wakauya kwandiri. Wachibva kuti ndatumwa kuti ndinokore chitsoka. Akunokora here? Akunokora here kana kuti? Tsoka dzangu dzatoenda. Dzatoenda? Eh. Ngei akazouya achiti ndatumwa kuti ndakunokora tsoka. Hanzi inini zvakandiremera. Iye atoendesa, zvozomuremera aendesa. Hausi kuona kuti ari kupusiswa ndiwe. Dai unofa ukatofa. Eh. Saka unomuburitsa sei munyaya? Nyaya iye. Inini munyaya ndinomuburitsa ndichiti inini uyu akatumwa nditi achibva aita sekudaro. Aita sekudaro achibva azodzoka kwati. Saka wakamutoka here iwewe kuti uone kuti zveshuwa akatumwa nekuti dare rikamutoka pamwe ndiye ari kuzviita izvozvo onyepa kuti ndakatumwa iwewe une proof here kuti akatumwa? Proof yekuti akatumwa ane zvaakapiwa achibva auya nazvo. Ane zvaakapiwa achibva auya nazvo ndo zvandapiwa zvekutenda kuti waita basa wandonzira. Akapiwei? Akapiwa zvimasupu zvekuisa muriwo. Ngati ngati abhadhara iwe unofanira kuti nekuti uyu namai iwayo kunokora vanhu vavese varwairi iwawo they're dangerous and usamuburitse kuti kuuya kwaaita kwavanoita Varoyi zvavanoita vanoda kuti ngatidye mwana wako iwe, handiti modya mwana wako iwewe, mangwani waakuti ngatichidye wako, oramba kudya wake manje ha? Iwewe wadya makadya mwese wako, ngatichidye wako iwe oramba kuti mudye wake, ndopavanoita sei, wakuenda kundofumurana manje. Saka iwewe nekuti wafumwa wayekwa waakunyeperwa kuti ndo zvandakadai ndakadai but muwarowaro ichi wese kana akatoshora zvisupu zvaakapiwa zvekuti zvisupu akati a ah, undipa zvisupu eh. shamari hona ndakakunokura tsoka zvisupu zvandapiwa izvi ah. Saka at the same time muroyi iye nekuti haatumi mumwe asiri muroyi. Right, taura nyaya yako anofanira kuti aripe. Taura tinzwe nyaya yacho kuti zvakafamba sei tozoona kuti iye wacho uyo ane mhosva here to answer kana kuti haana mhosva pamwe mhosva yese ine iyeyo chii zvakafamba sei zvakafamba sei Maya wachiuya pamba pangu ndobva wanditsanangura zvikanzi ndatumwa namai Bhandi kuti ndinokore tsoka dziwani. Hanzi wakati kune kwandakaenda ndichirwara saka ndakasvika ikoko ndikaudzwa kuti wakadzi wari panharaunda yenyu wakakuenga saka ndaimunonokora tsoka dziwakadziwa muye nadzo saka wakatuma umwe munhu Munhu uya achibva aramba, haana kuita sekudaro. Wachibva watuma zvekare futi munhu, haana kuita futi sekudaro. Ndobva wazotuma apa. Saka ah, wakanga wakabhanwa pamba pamai iwawo, zvichinzi achada kuona pamba pangu kudanana nemurume wangu. Saka wanga nemagenest awo. Ko awo achibva wazomiswa wachienda kwawaiendawo hawo. Vati akati ndakatumwa namai Mai Banda. Mai Banda. Eh, eh. Okay. Taurako. Saka mai Ava mai Shai ava vachibva vati inini mai Bhanda zvandinetsa pawandimisa watanzi iwewe mai Shai une secret ende ndakambofamba newe hauna kumbofumura madhiri angu ataitaura nyaya dzataitaura dziya une secret saka inini ndoda kukutuma semunhu anofamba ende unowirirana nevanhu vari panharaunda ino inini kune kwandakaenda ndakanzi ndononokora tsoka dzemadzimai ese saka ndakambotuma mumwe munhu wandakatuma haana kutaura zita remunhu wacho akambotumwa ani ndakambotuma ani wanonzi mainai ndakambotuma mainai waramba mainai havana kunokora wakabva wandoudzawo munhu wawakandoudzawo saka ava vachibva watumwa wachibva waita sekutaura kwawakaita sei wakaita wachibva waendesa tsoka dziya waendesa wakazouya kwandiri wakaendesa tsoka ngani Varipoka. Varipo vanhu vacho ndovamwe watauya navo vamwe vacho vakundikana. Iwo wakati wakaendesa ngani? Vanhu 6 ndovanokwanisa kunokora. Ndowakanokora Eh. ukaendesa. Saka zvadaro Six wacho ndianani nani? Wakanokora wacho ndiani nani? Mai Rozi. Nyora Nyora mina taura. Mai Rozi. One. Namai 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 Tino avo. Mai Tinetari. Tinetari namai Taura mazita awo. Rozi Rozi. Chemas. Ndiwe mai Rozi. Ehe. Catherine Chemazi. Chemas. Chemasi. Roslyn ani? Pani? Raundo. Paulo. Pauro. Ehe, nani umwe? Nani? Na Rosi Dorothy Pauro. Na Barai Jombo. Barai Jombo. Regina Beteo. Na Nafara chomba ni nani? Barai Jombo. Barai Jombo. Regina Beteo. Regina Beteo. Wakwana 6 handiti? Then imimi muri wechi 7. 6 avo. Ana Kuroto. Ana Kuroto. Ndowechi 6. Wakanokora tsoka. Namadzimai uyu. Vamadzimai vakanokora ivo vakanokora. Ivo vane wavo wakanokora. Madzimai ani? Hatitombozivisi madzimai ndandizivisa ravo. Watumwa namai iwawo. Hanzi wakanokora wega. Iwawo wakanokora vega vane vanhu 5 wakanokora wega. Wega. Ehe. Tsoka. Ehe. Saka zvadaro ndobva ndati mimi mama musikona ndinovaita vamweni. Vandati hamusikona kuti nyaya iyi yakarema here nyaya iyi. Nekuti ikazoshata mangwana zvinozonzi ndini. Apo mukona kuti wakangotuma umwe munhu achibva azoudza kuti umwe munhu. Wati mimi chimboinyarara yakaitika mwedzi wapera. Ndopandakati isusu nyaya iyi. Ini baba kwangu vanga vasipo pakataurwa nyaya iyi. Kwawakauya wobva ndavasumira ndati ndonyaya yauya namama pano. Ndopakati saka imi muri kuti kudii semadzimai tikati aiwa isusu takumbomira mwedzi una utongo yenyaya. Tikumirira December wokwana. Kana ichienda kwaishe totanga taenda kwaishe. Yatadzika tozoona todii. Zvikanzi alright. Saka takazongoinzwa yakutotaurika mumwana. Kuti ko nhau yetsoka iri kufamba sei nhau yetsoka iri kufamba sei. Vanhu vakanga vakuuya pamba pangu vachibvunza. Ndobva ndavatsanangurira mambiro akaita nyaya. Ndopakuti a nyaya iyi hatidi kuti tiigarire. Honai isusu takutopera kurwara. Saka better tiende kwaishe. Ndopatakati alright mwedzi uno uyu ndewambudzi hautongwe nyaya. Ngatimirei mwedzi uno upere tonyoresa samanisi kuna secretary. Zvikanzi alright. Ndopatakati musi wa 30 pataenda kwasecretary semadzimai patanonyoresa tsamba yedu. Tanyoresa tsamba yedu kuna secretary wakuwadetire musi wa 3 kuenda kwaishe. Ndobva taenda isu takaenda nezvikwanisiro zvedu zvedare. Ivo mari yedare vanga vasina. Ishe ndokutonga nyaya. Ivo padare wakakwanisa kupindura kuti vamwe wese ava handina kunokora vatsoka. Munhu wandakanokora ndidhori. Uyo ari akuyu hanzi nenhau yekuti anodanana nemurume wangu nemurume wangu iyoyo ndinobvuma. Kati ko vamwe wese ava nei nhau iri kutaurika iyi. Zvikanzi zvona aa inini kana kwamakoni chaiko kana kun'anga dzekwamakoni. Ndopawakanzi naishe imi mamukwanisi kutaura nyaya dzekwamakoni muri panapa. Panapa ini handisati ndaitadza kuitonga. Ngatitaure zvepanapa kana ndichizokuendesa ikoko ndinokuendesai. Asi ndaona kuti ndaitadza here. Apa dare wakaramba. Waramba. Ndobva ta ndopawakanzi naishe ah inini nyaya iyi ndaitadza. Chikumbira iso havana kwakanzoni nyaya iyi panapa inini handisi kuikwanisa. Murume wacho ndopakati ndokumbirawo ruregerero kumadzimai ese nezvakaita mudzimai wangu. Dare ndoparakati kwete hamukumbiri ruregerero imimi nekuti hamusi munyaya. Kumbirai murume wenyu. Mukadzi wenyu ndiye ngaakumbire ruregerero. Ndopakanzi ah alright. Mai Bhanda kumbira ruregerero. Ndokumbira ruregerero zvei ndisina kuzviita. Ndopakanzi aiwa kumbira ruregerero ndopawakakumbira ruregerero zvinyorwa pasi. Ruregerero rwauri rwawakakumbira rwa rwanzi ngawasaina pazasi pacho wasaina. Pawakangopedza kusaina ishe ndopakati ah nyaya haina kugumira pano ndakuiendesa kwamambo ndamukunyanya kundidheerera kuno iye mari yedare chaiyo hamuna kubvisa pano saka inini madzimai tsvagai mari ndoenda kunokunyoreserai samanisi moenda kwamambo. Right, iyo vanzi wakanokora tsoka. Chikonzero chawainokorera tsoka dzaan chiri chei? Ndanga ndatumwa namai Bhanda ndikuva ndaenda kwababa wangu kunotsvanese kuseni. Mai Bhanda vachibva wandidaidza vakanditi mai Shai mira ipapo ndichibva ndamira. Vachibva wasvika zvikanzi ndine nhau yandinayo ndakaona kuti unochengeta masikireti angu echikomba changu here aitaura ayo. Saka ndakaona kuti sei unochengeta masikireti aya ndikati ah alright taurai tinzwe zvikanzi ah ini ndine nhau yangu. Hanzi echikomba changu ani? Chikomba chavo chaimbodanana nacho waingotaura masikireti awo achiti ndine chikomba changu chichi saka ini handina kutaura hangu wani. Chekuti ani chikomba chacho chainzi ani? Magate chamagate iwocho akambobatwa nemurume wavo. Saka hanzi unochengeta chii masikireti saka ndada kuti ndinokorewo tsoka ndakaenda kwandikaenda saka wakanditi hanzi nokora tsoka dzevakadzi wese vari munharaunda mupi imomo nokuti wakakumaka wakamaka ivo maibhanda ndakati ah hoho raiti zvakanzi saka nda kuenda nayo kwandoda sei kwandoda kuenda nadzo tsoka dzipi tsoka idzodzo chibva ndati ah horaiti ndakabva ndapinda mukati ndakandokora chi tsoka dziya dziya chibva ndavaendesera ndovaendesera Iwai dzinokora sei tsoka idzodzo? Ndaitongonokora ndakasvika pamba pemunhu ndobva ndanokora. Ndakasvika pamba pemunhu ndobva ndanokora. Uchiziva kuti ndiye afamba apa here kana kuti chii? Ndakatosvika pamba pemunhu gogoi tikataura ah, nyaya pamba waitoona kuti ndiye atsika apa wondonokora. Eh. Eh? Saka hausi kuona kuti uri kutoroya ipapo. Ungangondonokore tsoka yamunhu nekuti watumwa. Kufamba door to door. Door to door. Nekuti watumwa nemunhu. Eh? Eh, pfuurira mberi. Saka nguva ndikanokora tsoka idzi ndakabva ndavaendesera. Ndavaendesera pakamira umwe anonzi Mai Prince. Vachibva vati ah ngandei papi handei ipapo tinonokora tsoka yavo ndakati ah tsoka yavo ndanokora kare zvikanzi ndine vamwe vanhu vandikanokora vamwe vacho ndakavanhokorera kugarden iwo wega vanhu vavo five wakataura ndakavanhokora saka nguva yacho ndikati ah ini ndakuenda ndonguva wakabva wandipa wabva wanditi aiwa mira ndine masupu andinawo chingwani waita basa ndine masupu andinawo wachibva wandipa masupu anenge anga aipana tari 15 vachibva vandipa ndichibva ndaenda kumba ndagara ndagara kumba ndibva ndaona kuti zvandaita izvi ndashaisha munharaunda regedzai ndichisvika pamba pamai pamai richa ndichitaura kuti mai richi inini ndandatumwa so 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 ndichibva ndaita zvipi ndichibva ndaita izvozvo asi wanditenda nechii nemasuku aya ari apa ndibva ndatongovaudza ndibva ndatongonyarara Muri kuinzwa iyo? Eh? Kaa mambo hungu ari kutaura chokwadi izvi izvi zvaane spirit mukati anonge ainako kamweya ikako wekuroya kufamba wese saka ndo zvaanonge vachiita vanonge vatosangana kuti unochengeta masecret ekuti munoroya mese Saka uyu huroyi chaiwo kuda kutoparadza vanhu wese. Hino saka madzimai ese akafa mosara imimi mumusha mosara mawairi munowapedza here munowagona here vanhu vese ava? Ndo ndo dambudziko rinonga ravapo. Saka idambudziko guru riri ipapo. Saka paari ipapo. Eh, uyu ana chiuyu uyu uyu ndiye anotonyanya kudikwa chaizvo anofanira kunge ari pano Pamakabvumirana kuti wakundonokora makataurirana here kuti uchabhadharwa nechii? Aiwa, tinambotaurirana zvekubhadhara. Zvaa zviri zvekungondoita basa. Zvongonokora chete. Eh? Uchizwana chii? Wakambofunga here kuti munhu wauri kunokorora tsoka uyu ari kuzondoitwa chii asei? Zvakazouya mumashure ndatonokora. Eh? Iwe wakati wada kudzisenzese chii mai Banda? Wakati kana unokora tsoka dzako dzemuraini wada kudziitisei? Hauna mbonangoti andiponi kwandinoda kuenda nadzo. Ko kana kuri kwekundoti wandofe kana kuita zvirema iwewe wakanga watozvibvumirwa ka? Alright, tombo tombosiya tomboti kwanga wada kuenda nadzo iwe wakanyatsofunga kuti wakuda kundonatsa here madzimai emuraini kana kuti kuda kundovakanganisa ngekuti wakatombonga wakuudza kuti wakadzi wemuraini vanodini wakandimaka iwe uchinokora tsoka iwe ufunga kuti kana uchipa munhu tsoka kuna mai bhanda dzevanhu wakavamaka dzikunderwa zvakanaka here izvozvo izvo mupfungwa mako wakati hadzina kunaka vanhu vari kutondokwadzwa iwe kwakuenderera mberi nokunokora zvakanaka here naispiwa hmm? Saka muroyi mukuru ndiani ari kunokora wacho neachandoseenzesa ndiani muroyi mukuru ipapa right yeah. Mweya chaiwo chaiwo nekuti kutotsvakwa kunonzi ndiani anogona kuzviita kuzoona kuti iyeyo akafanira kuti azviite nekuti anozvigona nekuti taizonzi iye unochengeta secret zvakafanana nekuti munhu anozviziva kuti unenge uchiroya saka kuti uiburitse kune vanhu kuti tinoroya aiti saka vanzi iwewe wakasimba kwakunotora tsoka dzevanhu vese ava kuti wafe and secret yacho yakarinzwa nayo yakatofutitsa yechihure yechihure ndazwa kunge pakuda kuti zvakanzi uyu uyu wacho uyu uyu ndati ndatora chete ndokwawakabvuma kuti wakatokatoreo because andane murume wako iwe uchizivawo kuti kuti hama yako iyoyo ine chikomba chino chine secret yawamanya wakadii kuwabatsira kuti kweni zvamunodanana wana nhingi makaurawe nekuti iwo wazviona kuti iwo warakidza zvacho uyu ndakabva ndakatomutora ndega nekuti ane akadana nemurume wangu iwe unochengeta secret yechikomba changu nhingi uchaunoziva asi hauna kutaurira vanhu kutaura kuti hamuwakani wakatobva masecret iyayo ka ndozvazvikuratidza kuti wanotohura wese wanoita zvakafanana wanoroya wese nekuti hamungazotaura kuti imimi ongotaura kuti ndiye aiziva secret yake kuti yechikomba aoregera kutaura it means wakanga wachihura wese wari kuroya wese. Aiwa waroyi wese. Alright, iwewe iwewe Spiwe pawakandotaurira Ana nyaya iyi une masupu ako 15 mumaoko unomwe here futi wakazotaurira kunze kwaAna wese awa 6 wawakanga wanokora tsoka ndiwewo here wakandovaudza kana kuti wakazoudzwa naAna na, na Ndakusvika ndichitaurira Ana, Ana ndiye akazomutaurira. Asi kuna Ana wakamutaura kuti wanokora amai nhingi neramai nhingi nemai nhingi. All right. Eh, baba achangamire. Ndikuona mai awa ka. Ah, wasiwega ka. Watone mhepo iri pavari apa inovashandisa. Saka munhu akutodawo rubatsiro. Imhepo chaiyo iri apa handi munhu ba ari kuita zvinhu izvi. Uye mai iwawa nevamwe wavo mai wavakagara navo padhuze vanhu ivava mukada kunyatsokuvatarisa vanowirirana futi vanotodyidzana zvakasimba vanhu two ivava. Saka aiwawawa neiwawawa newasaravo wanyakutumawo vamwe chete vanhu vatatu ava. Nekuti kana anga ari kutota kuti uyu aiwa musamuprosecute musamutonge uyu nekuti akauya kutitaurira tiri tese tiri tese. Ugoita nemunhu ari kukunokora iye ari yemuroyi mukuru. Titaurire chamakazokonana kuti iwe undoburitse masikireti aya. Makamakanganisirana pai? Kuti wamboeka zviro zvako zviri very easy, upenyu hwako huri very easy. Inini namai Bhanda tanga takagara takangotasingachaudzani kubva kare. Ndakatoshamisika pawakatondituka, wakatondidaidza ipapo, tasingambotaudzani. Nenhau yechihure. Nenhau yekuti waita wakadzi munharaunda unosapota chihure, vamwe wacho vanohura. Iwe waisapota chii? Chisapota chipambi. Iwe une murume here? But iwe mai Bhanda uri kuta kuti wakamboona chikomba chavo. Waiziya secret yechikomba chavo. Secret yechikomba chavo iyi mai Bhanda ino wakabatwa ndisipo ndiri kuno. Aiwa, but iwewe kauri wataura wega kuti iwewe inga wataura kuti wakatotaura kuti iwewe nekuti wakachengeta secret yangu hauna kumbotaura secret yangu pandaidanana nechikomba. Magate. Secret yavo iyi waitaura kuti inini ndakambodana Magate so so. Wachitaura kwauri? Ichiri secret here kana vachiti inini ndakazombo ichiri secret here kana vachiti inini ndakambozodanana naMagate iye atozobatwa ichiri secret here? Vangu vatobatwa ipo ina. Ndozvati ichiri secret here? Eh? Handizoziva hangu. Usaziva sei? Iwo wakangonditaurawo senyaya kuti inini ndakambodanana nanhingi nanhingi ndichibva ndabatwa nemurume wangu. Saka ini handina kukwanisa kuishambadza muwanhu pakuti ah mukuziva here kuti mai Bhanda vari kuti ndakambobatwa so so. Iwe wakabatwa handiti village rese maitoziva kuti mai Bhanda wakambobatwa nechikomba. Ha? Wasi wako waripo maizviziva. Saka yanga ichiri secret pai. Ini ndandisipo. Kana wanga wasipo ka wogonzi iwewe uri munhu anochengeta secret. Nekuti wakambochengeta secret yangu pandaidanana pana. I mean na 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 Magate. Na Magate. Ndo secret ka. Yanga atobatwa kudhara. Iwe woti takazoweka futi iwe waichengeta secret wozoti tisingachawirirani futi. Hausi kuva ndiri kuvhiringidza dare. Inini naiwo mai Bhanda taimbodyidzana chibva tazotukana mashure. Tatukana mashure. Takatukanira nei? Takatukana nenhau kuti waingoti nhengi ihure anohura nemurume wangu. Nhengi ihure anohura nemurume wani nemurume wangu. But iwe wachihurawo. Iwe wachihurawo. Ndipo tikabva tatadza kuwirirana papi ipapo. Ndakatoita ndinge 3 months kunge 4 months tisingachaudzani. Ndakazongoshamisika wakungondidaidza. Vachinditi ndinhokore chitsoka asi tandisingatombowirane naivo. Iwe maiwirirana maiita zvinhu zvenyu mese chihure chenyu mese naiwo. Zvekusataurira 2-3 months haisi nguva yakareba. Aiwa. Moenda muri vanhu vanotoroya mese. Munotoroya mese, munotoziyana pakuroyana pese. Asi pane pamakakanganisana chete pakuroyana kwamunoita nechihure chenyu chamunodii chamunoita. Chazoita kuti undofumure manje umwe wako nekuti pakuroya kwenyu munoroya mese, chihure chenyu munoita mese. Asi pane pamakavhiringana pamazoda kuti muende manje undochenese zita rako iwewe, but muchiita zviro zvenyu mese muri vairi. Handiri kuzviona iwe woturasa manje chi uyu wavhiringana. Akuda kuti wangu mwana haachadyiwa. But wanga wachidya vana wavo wese nguva dzese wese. But 10 now mwana wakuda kuti adyiwe wochitaura kuti aiwa ngandimutengese nekuti mwana wangu asachadii asachadyiwa. Ndozvinoita varoyi izvozvo. Vanhu vanotoroya wese avo. Vanhu vanotoita zvese kunokura tsoka wese chihure wese vari vairi. Right. Saka haana mari. Ane chinhu here kumba kwake? Saka ndaifungidzira kuti nyaya yaifanira kuenderera mberi mai Bhanda warikwa. Nekuti ishe munofanira kutaura zvakaitwawo naBhanda. Munofanira kuisa dare. Bhanda razoita sei takufambisa masamoni? Bhanda Mushure mekunge tamutaurira kuti imimi panyaya yenyu dai makumbira ruregero kuvanhu kuti ndakakutadzirai nyaya yenyu yandakarerura bhanda akazofuma uya kumba kwangu achiti ndinokumbirawo kuti ishe nyaya iperere pano murege kuendesa kwamambo ndinokupai sagre fertilizer 30 dollars ndikati handitambiri izvozvo nyaya ngaiende mberi ndikatambira izvozvo pakazofa munhu zvinozobuda mumashure iko ndakabva ndangodaidza Robert straight tobva tasinyoresa samanisi handina mari hangu yandakatorwa akatenda ndikuna sekitera ndikuna sekitera kuti nyaya yanga irege hayo kuenda kwamambo. Right. Paura kuti patsvagwe chiremba anoona kuti vanhu ava havana kukwadzwa here nekuti ndezvemhepo. Iye uyu naBhanda nemukadzi waBhanda vose vari vairi panotodiwa kuti padii pogadzirwa mari then wozoita waripire chii nyaya. And mukadzi waBhanda makamupayo tiketi? Mamusina kumusevha? Eh. Ah, masaka maita aigouya sei kudare musina kumusevha? Hapana kaka mari yomungu mari yekusungisa spirit. Banda anoda kuti adi auye adaidzwe nedare nekuti anga asina kudaidzwa saka nehainge auya asina kupuwa samwe. Ah, anosungiswa nani manje? Anobvisa mari yekuti banda andoseka. Eh, mochitoona kutoti mungave makangotokumbira akabva angosevha wese vanhu vari vairiwo nezuro paakanga auya ikoko. Nekuti zvinotora kuti murapwe. Akurapa undourapa wamupama kutodzimbikana nemakumbo acho vari kuzamira uyezve mukadzi wabhanda dambudziko riripo raainaro nderekuti anovenga mumwe ari papa ari kunzi aidanana nemurume wake ini ndichinzwa ndinonzwa kunzi vakatomboenda kunomurwisa saka ruvengo rwange rutoripo kunokora tsoka kuti kuda kutoroya chaiko kana kuti kutoroya chaiko chaiko awo unorwadziwa nemakumbo otingadanana nabhanda tekere nemurowa saka panofanirwa kupakati nokumurowa ndeupo wacho aitamba nabhanda ari baba. Chamutoita eh, zvapamuda kuti mabatsirwe makwanisa kuita kuti moita mouya kupurazi tibatsire vanhu eh, kuti tibatsire eh, urwere husati hwaenda kure nekuti pane urwere hunenge huripo apo kunokorwa tsoka. Sai mozotozoona kuti ndiyozotaura nevakomana kuti wangomhanyisirwa then wouya kuri takumba ikoko so that totsvaga chiremba ikoko anokwanisa kuvabatsira ah. Nekuti taakuzovhura 6 November, I mean January, taakutovhara for Christmas. Nenguva yakareba munhu anenge atokwara pakati apo. Uyezve pane pane dambudziko rekusaziva rekusaziva iye pachakati munhu anongopatita angopinda Ani? uzobude kuti azobude mumandondo abuda aya. Ah, munoda kuita kuti akapusa kupi iye? Tongwara. Ndiye munhu aungati akapusa uyu? Ndo munhu amunoti akapusa uyu? Anotumwa unokora tsoka. Ndo amunoti akapusa uyu? Right, itai toona kuti tozobatsirana toona kuti she wakauya Sunday kana kuti Sunday. Saka saka muchaenda nawo kupurazi ka ishe muchaenda nawo kupurazi ka marongo kuti munoenda munotaura namambo kuti mouya chingani munotaura namambo kuti mouya chingani kupurazi. Alright. Next. Tosangana pa next. Tinazvo. Ko imi ishe mami tinoona kuti mupinze vanhu matare kuti vafambe inda. Eh. Ko manoonga kuti Next. Tosangana pa next. Tinazvo. Ko imi che mami tinoona kuti mupinze vanhu mumatare kuti vafambe inda. Eh.